vedare tinokugamuchirai zvekare pane chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi elo mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu ndirivigirewo chitupa changu. Inini ndiri mukomana ane 26 years. Mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndakanhongawo gold neck chain. Apo pandakanhonga gold chain iyoyo ndainge ndichitobva hangu kubasa, asi ndakainhonga muno muHarare. Zvadaro mukoma ndakabva ndazoenda hangu kumba zvakanaka. Ndakabva ndazoita 3 days ndiinayo. So ndakati ndanyanya kucherechedza gold chain iya ndikabva ndazofunga zvekuitengesa. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotengesera kuvanhu vaya vanoita zvekutenga mawatch akafa mutown vachitengesa. Munhu uya akati atarisa gold chain iya ndokubva azondipa $15. Ndakabva ndatotenga hangu jean trousers rangu ndokudzokera kumba. Mukoma dambudziko hombe ravapo nderekuti handichakwanise kurara, kana kuti dzimwe nguva ndinoita sekunge ndinenge ndichingoona vision. So pane umwe murume ari kunditeverera each and every day. Sometimes kunyangwe usiku kana ndiri mumba ndine rimwe divi rekuti ndinotya kutarisa, because ndinenge ndichinzwa kunge murume iyeye anenge akangomira akangonditarisa. Now zvaakuitika ndezvekuti ndinonzwa voice rake murume uyu, but dzimwe nguva ndinonzwa like maungira. So sezviya zvinoitika kana ukavhara nzeve dzako, pane mamwe maungira aunonzwa, but inini maungira andiri kunzwa anenge atori mashoko anenge achitaurwa nemurume uyu, but murume uyu anenge achitaura as if anenge ari kure kure, kana kuti kune imwe nyika iri kure nekunyika uko kwandinenge ndiri. Anenge achindibvunza achiti, necklace yangu wakaitorerei? Wakatora necklace yangu, watora life yangu. Zvinenge zvichiita sekunge necklace iyoyo ndo yaanoshandisa mumabusiness ake. Saka everyday ari kugara achingouya kwandiri. Handina kana zororo mukoma. Now kana kuenda kubasa kwacho handichatokwanisi nekuti ndine kamwe kakungovhunduka kandinoita. So dzimwe nguva anouya murume uyu anenge aine face imwe inenge ichityisa. Mukoma Nashi, face yake inenge ichiita sekunge yemhuka, ende vanhu vari kutofunga kuti zvimwe kuda ndiri kupenga. Wose wandaudza hakuna kana anomboda kundibhilivha kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri, kana vari sevabereki vangu vakabva vatowana mukana, because kumashure kwese uko baba vangu ivo vainge vachingosimbirira nyaya yekuti handaifanira kuti ndinge ndichisvuta mbanje semasvutiro awo andinodziita. Kubva ndichiri kuchikoro ndiri munhu wekuti ndainge ndichingosvuta mbanje, but handingati mbanje ndo dziri kusakisa kuti ndinge ndichisangana nezvinhu izvi zvandiri kusangana nazvo, because kwese kumashure uko kunyange zvangu ndainge ndiri munhu ainge achisvuta mbanje, but handina kana kumbobvira ndasangana nedambudziko rakadai. Hongu kumashure uko ndakambozamawo kuti ndinge ndichiita zviya zvekunwa brongo, but ndakangoti ndangonwa brongo kwekanguva kadiki ndokubva ndazongosiyana naro. Ndakaona kuti zvemadrugs hazvimo mandiri, changu chete chandinongoita ndechingosvuta mbanje. Saka wose munhu wandiri kuzama kuti ndinge ndichimuudza dambudziko rangu randiri kusangana naro, vazhinji vari kuti chimbotanga wasiyana nembanje obva waona kuti unoita get back to normal here. But mukoma ndakatombozamawo kuti ndinge ndichishingirira kuti ndiite 2 days ndisingasvuti mbanje, but ndakati ndaita 2 days idzodzo ndakabva ndatoona kuti mavisions acho ainge ava kutonyanyisa kuuya kwandiri. Ndakamboudzwa kuti kana ukarara wakatsamhira mbanje, munhu iyeye kana chiri chipoko haazofi akauya kwauri zvekare. Musi wekutanga pandakaisa mbanje mupilo dzangu, munhu uya haana kana kumbogara auya kwandiri, but after a few days murume uya ndakabva ndazoona kuti ainge ava kudzoka zvekare, ende now kudzoka kwacho kwaari kuita ava kutyisa. Vabereki vangu vari kungotsikirira kuti hanzi ndava kutora madrugs akaita like mutoriro, aya anokonzeresa kuti
unge uchiona zvinhu zvisipo. Ndambozamawo kutsvaka murume uya wandakaenda ndikanotengesera, asi munhu wacho haasi kuwanikwa. Murume uyu nawo pose paari kuuya iye anenge achingoti necklace iyoyo yandakamutorera hanzi inodhura zvisingaiti, ende ndiyo yega. Hakuna imwe necklace yakaita senecklace iyo yandakangokaruka ndanhonga mutown. Hakuna munhu anobvumirwa kuipfeka kana kugara nayo. It seems as if necklace iyi ine mhiko dzainoshandiswa. Mukomanashe, please ndibatsireiwo, ndatambura. Vazhinji vari kungoti zvese izvi zvandiri kuita kuhallucinata, asi mukoma inini ndiri kutoziva zvandiri kuita. Kana dziri mbanje sandidzo dziri kukonzeresa kuti ndinge ndichisangana nedambudziko randiri kusangana naro. Please ndibatsireiwo hama dzangu, ende vazhinji vatondifuratira, saka ndauyawo kwamuri mukoma kuzobatsirwa ndisati ndaurawa nemunhu uyu wandiri kuona. Mukoma, handina kana kumbogara ndaba inini, asi necklace iyi ndakangoinhonga. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kune mwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura naye mucomment section. On another note, kana kuri kunziwo wakambopinda nawo munyaya idzi dzekuti wainge uchitora zvinhu zvinodhaka zvakaita sana mutoriro, kana uine nyaya yako yaunenge uchida kushare with the rest of Zimbabwe kuti wakapinda sei mazviri ende wakazobuda sei, please feel free. Munokwanisa kuuya kuinbox kwangu obva wasiya a voice note kana kuita zvekunyora, nekuti umwe munhu anokwanisa kubatsirikana. Asi ngatizameiwo kubatsira mwanakomana uyu. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post for me, but ndiri kukumbirawo kuti kana mava kupostawo vigai chitupa changu. Mukoma, inini ndiri musikana ane makore 27 years. Zvaizvezvi ndiri kuuniversity. Ndine kamwe kacost kangu ako kandiri kuramba ndichingopusha. Mama vangu munhu ane mari dzake. Hapana kana chandinoti ndinenge ndichida chekuti ndinobva ndachishayiwa. Ivo amai vanondipa mari yakawanda yekuti ndinge ndichishandisa, ende isusu tinobvawo kumasaidi ekugweru. Then now I am studying kuno kuHarare. Saka nguva zhinji ndinenge ndichingogara zvangu ndiri ndega, ende kana iri mari I am always loaded yekuti ndinge ndichishandisa. Ende mukoma, dzimwe nguva ndinotobhadhara vakomana avo vandinenge ndichida zviya kana ndikanzwa kuti mukomana uyu ndinenge ndamuchiva. Sometimes kana ndikazama kuti ndinge ndichiita maactions pamukomana iyeye wandinenge ndaona kuti uyu ndamuda, kana ndikaona kuti iye anenge asingarespondi kwandiri, mukomana uya ndinobva ndazotomu approacha live kutomuudza kuti iwewe pafeya ndakuda, as if ndinenge ndichitoda kutomukecha. Mukoma, ndo dambudziko iri randatova naro. Zvaizvezvi pane rimwe group randakazotosvika pakutojoina. Group iri riripo paTelegram, zvekare paWhatsApp riripo. Grupu iri rakangosangana vanhukadzi vanoita zvekutengesa muviri yavo, zvekare kune vamwe varume vanoita zvekutengesa miviri yavo. I think mukoma kuti ndatova addicted inini. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Haidi crying. Mukoma, I don't know how to stop. Almost after every 3 days ndinofanira kutoti ndinge ndichitoisawo post pagroup ipapo ndichitotsvakawo murume wekuti ndinge ndichitenga. And most of the nights ndinokwanisa kutotenga kana 3 kana kuti 4 rounds because I am so addicted. Please ndibatsireiwo, ende handichatombokwanise kuti ndinge ndichimaintaina a stable relationship nevakomana avo vanenge vasingaiti zvekutengesa muviri yavo, because now I am so used kuti ndinge ndichisangana nevarume ava vanoita zvekutengesa muviri yavo. Saka varume ava kazhinji kacho pavanouya kwauri kana kuri kunzi unenge wamubhadhara, anomeka sure kuti
paanouya kwauri anenge ari well prepared. Ende ndinotozviziva kuti vamwe vacho vanotoita zvekutotanga vadya tumapirits tuya tunonzi tumasweets kuti anyatsokushanda usiku hwose without any rest. Saka now I am failing to maintain a stable relationship. Now ndine umwe mukomana uyo wandakasangana naye. Mukomana uyu, he is just a cool guy. Iye hapana kana zvaanomboziva kuti musikana waari kudanana naye munhu wekutoti atori addicted mukutenga vanhu vanoita zvekutengesa muviri yavo. Saka ndine nguva yekuti mukomana uyu kana ndiinaye ndinotonzwa kuti hapana kana zvaari kumboita. And I know kuti kana kwanga kuri kunzi I was a normal girl as he is a normal man, ndingadai ndichitonzwawo kutonakidzwa naye. But nenhau yekuti vanhurume vandinowanzokutenga vazhinji vacho vanenge vatori nenhengo dzinenge dzakanyanyisa kukura, aya anenge ari mazi oversize. Saka mukomana wangu uyu paanozouya kwandiri hapana kana chandinenge ndichimbonzwa paari. Ende dzimwe nguva anokwanisa kungoti kana akangoita kawani kake ikako anobva atorara. And I am so scared kuti nezvese zvandisiri kumbonzwa paari I might end up dumping him. Ende ndinoti kana ndakamutarisa ndinonyatsokuona kuti mukomana wangu anondida. Please assist me muri yeZimbabwe. Handizivi kuti addiction iyi ndingaipedza sei. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichipedza addiction iyi ndiri ndega, but on some nights ndinozotongokaruka ndatopinda mumotikari because pane umwe mukomana uyo wandinonyatsonzwa kuti iyeye anonyatsokundiitira. Mukomana uyu anogara kuma-avenues uko. Saka paya pandinenge ndambozamawo kuti ndinge ndichishinga kuti ndiite kana 1 week ndisingaiti zvekutenga varume ava vanoita zvekutengesa muviri yavo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungozvinyengera kuti let me go into town so that I can just roam around, but ndinozoti kana ndava mutown muya ndinozongokaruka ndatomira padhuze nepanogara mukomana iyeye kuma-avenues, then I'll just call him. And he is always available because anoziva kuti I am one of his clients anobhadhara. And vakadzi ava vanoita zvekutenga varume vanotengesa hakusi kunzi ndini ndega, mukoma takatowanda. Kana ukaona mugrupu racho randiri imomo unokwanisa kungoona kuti vakadzi kana kuti varume avo vanoita zvekutengesa muviri yavo sometimes vanenge vangori 10 kana kuti 20, then the rest of the group tinenge tichitosvika kuma 300 and something avo vanhu vanenge vachitoita zvekutenga ma-prostitutes awa. Mukoma dzimwe nguva I go as far as to drive ndichitoenda kuchitungwiza kuti ndinge ndichienda kunopika up umwe murumewo anoita zvekutengesa muviri wake anogara kuchitungwiza ikoko. And I can't even stop myself no matter how hard I try. Mukoma, I can't even stop. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichienda kutherapy, ende munhu uya wandainge ndaenda kutherapy achiti iye anokwanisa kundibatsira ndakabva ndazotoona kuti regai ndizvikanzure because murume uyu iye ainge achitoti ari busy kundikansela, inini ndainge ndava kutonzwa kutomuchiva. Mukoma, I have no control over my feelings. Now ndiri kukura, ende kukura kwandiri kuita kudai handina kana mwana. Amai vangu vanogara vachingondibvunza kuti yes, I know kuti uri kuramba uchingoenderera mberi nemastudies ako, but don't you think kuti it is high time kuti unge uchipindawo in a stable relationships? Hatisi kukumanikidza kuti unge uchiroorwa kana kuchata, but for now wadii kungotiratidza kuti you are in a stable relationship, because handisati ndambokwanisa kuenda nemunhu uyo wandingangoti ndiye mukomana wangu to introduce him to my mom. Amai vangu munhu wekuti kunyangwe ndikasvika nemukomana pamba, I don't think kuti she will be that kind of a mom wekuti vanobva vatsamwa, because she loves me like that. But mukoma, dambudziko rangu ndiroro. Ndinotonyara kana kutoudza any of my cousin sisters kuti ndo dambudziko randiri kusangana naro. I just pretend as if I am a strong woman asina kana basa nevanhurume, but at the back of the mind changu chete chandinenge ndichingoita ndechekungoti kana nhasi ndikatenga nhingi mangwana ndinofanira kuti ndinge ndichitenga nhingi. Ende varume ava, the most addictive part about it ndezvekuti
kana ukamutenga paya paanouya kuti ange achizouya kuzokupa maservices ake, anokuita zvimwe zvinhu zviri so addictive zvekuti kunyange kuti ange achienda unenge usingatombodi, unenge uchiziva kuti he is in it for the money. And I know kuti vanhu ava vanowanzo kuhaiwa nevanhu vane mari, because mugroup imomo the ladies who are there vazhinji vacho kana ukatarisa maprofile pictures avo unonyatsokuona kuti vanhu ava vanorakidza kuti vane mari, but we rarely even talk. Kazhinji kacho maadmins vanenge vakavhara group, vanozoti paya then ndo pavanozoalawa vanhu kuti vange vachizoisa mamessages. Saka kazhinji tinozoti group kana ravhurwa ndo paya paunozongotega mapictures anenge aiswa, and kazhinji mapictures anodropiwa mumagroups imomo varume ivavo vatinopota tichitenga vanowanzo kungotumidzira nhengo dzavo. Ende mukoma vazhinji vacho they have such large manhood zvekuti aumbofi wakasangana murume ari normal ane nhengo yakakura kudaro. Please assist me. All that I want right now ndezvekuti relationship yangu nemukomana wangu isaparara, because I feel as if I am ready to become someone's wife. Zvese izvi zvandainge ndichiita kubva zvandakatanga kudzidza pauniversity, I don't want to do it anymore. All that I want is a stable relationship. Ende mukoma chiri kukonzeresa kuti ndirambe ndiri pauniversity, it is because I got so addicted to the student life. Kana kuri kunzi dai ndainge ndichida ndingadai ndakagraduata kudhara, but I just enjoyed kubva zvandakatanga kudzidza pauniversity. I just enjoyed everything zvinoitika kana uri a student, so I keep on coming back. Please assist me ndikwanise kuzvirumura kuti ndibve in this thing yekunzi you are a student, ndikwanise kutangawo kurarama a life outside of the university life. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kune mwanasikana uyu. Kana kuri kunziwo unenge uri pauniversity kana uinewo nyaya dzako dzaunenge uchida kutaura, aiwa do not hesitate. I will never share your real identity. Unouya zvako nenyaya yako ubva waisa voice note kana kuita zvekunyora, then I will share your story. Please ngatitauri nemwanasikana uyu. It is another case of addiction. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.